toinda zvakare pamafurawa ndokuda rinonzi Congrads. Saka izadze mutano wacho mutano wedu motoona mombe ine earring yakatomirira kutoti madhanga papo iwe uyako uya inonzanizi mere papa mere iu mos saka vamwe vaifamba vachinda kumacrown kuda tichifamba tichienda kupi tiri kunoku kune mombe dzedu ndipozve redhiyo yangu nekuda kweizvozvo aiwa kwakanga kuine kugeda kwemene nekuda kwekuti kwakanga kune dhindiri full time ungazodei vanhu vazhinji vakanga vachita I do mozviona manje saka ndo zvakanga machanga oenda kaisi ide akanga iri high table yakanga iri yekumichato uye high table yakanga iwe ipapo mani mere iwe unoza iwe ipa idauko ipa mona manje toti paipapo toinda pashiwa unondiradza ndese guys, oh my goodness, long time no seen. That is why can't we also represent the people of the nation varikubuda internet? Zvokwadira ganjiti makorokoto asingaiti. Nekuda kwenhau yevanhu vakapinda musvitsa for the people. Saka uku ndaenda kati black nvangu wakaita mabirthday aiwa Mura, congratulations uye happy birthday. Zvokwadi ini ndiri kuno kumusha pasi kumachonyonyo zvimwe zvezvinhu ndinozozviona taenda manyika growth point iri rakarepresenta vakaita mabirthday uye zvene madress akasiyana majujeti toinda uku kwakariti representa vakachata remhiri kwevakungwa for the people hausi mumoko saka musazoti wakanga achichinyira vanhu wakanga ari ndichiri ipapo zvakare chirega nditi apologies to all the people novati wadzoka zvekugwa yakadi vedu vandikura nema ukagarisa kumusha zingamboiti unoguma ungati vedwe ko ndikambodzokera kumastreets ndimbonakirwa zvangu nenhau dziri kuitika ndosaka muri kuona voiri rangu riri musoromo tashayawo mavhoiri akareba singatikati why can't we also make maguri for the crown of the wedders toinda zvakare pamafurawa ndokuda rinonzi Congrads. Saka isi tashaya maflowers kuno ndokubva tatora edu mashizha edemajanga emabagwe taenda pamutano uyo muradze mutano wacho mutano wedu motoona mombe ine earring yakatomirira kutoti madhanga papo iwe uyako uya inonzanizi mere papa mere iu mozviona manje mere irikuda kutopindawo mukati mevidhiyo yedu hakuna zvekuzviita ndo saka tiri kunoku saka tinenge tiri pamwe chete saka vamwe vaifamba vachinda kumacrown kuda tichifamba tichienda kupi tiri kunoku kune mombe dzedu ndipozve redhiyo yangu nekuda kweizvozvo aiwa kwakanga kuine kugeda kwemene nekuda kwekuti kwakanga kune dhindiri full time ungazodei vanhu vazhinji vakanga vachita I do mozviona manje saka ndo zvakanga zviripo izvozvo tiripo zvakare tikati why not for the people of the nation kuine zvakare vanhu vakanga vakachena andikurarema saka makaseti handisi kuti vakanga vachiridza api achoni asi zvainakidza zvaifadza saka tichiri ipapo tozochiinda kune avo vaiva mumacomments handikwanisi kutora macomments ose asi tanokosangotora tichekudzi machanga oenda kaisi ide akanga iri high table yakanga iri yekumichato uye high table yakanga iwe ipapo mani mere iwe unoza iwe ipa idauko mona manje toti paipapo toinda pashoes akanga kuna vanhu vakanga vakachena shoes
for the men. Moiwana, we are paid. Driver, it is shoes for the men. Glassy shoes. Ne shangu for the ladies. Makakachena. It's shangu zangu. Zanatoro baba mashironi. I don't know why. Vanhu vazhinji vakanga vachiona zvakakodzera kuti vange vachita mukombeyo and comparisons for the weddings and for the cakes and also for the dresses of the people vakanga variko vachichata. Zvokwadi handikuri nhema. Ini chandinongogona kuti handechekuti vanhu vese vaviri vakasikwa nemifananidzo yavo yakasiyana-siyana, uyezve uchienda pakuti mumwe nemumwe wakaita zvaingoenderana nembudu yake. Ndozvandokwanisa kutaura. Vanhu vaizotuka nekuda kwezvimiro zvevanhu. Handizivi kuti nekuda kwei vanhu vachisvika panguva iyoyo kuti vanozviropodza kuti iwe muchato wako wanga usiri wemari, uyu wakanga uri wemari. I don't know why. Like seriously speaking, saka indochifunga kuti saka hino mumwe nemumwe unofanira kunge achipinda muzvikwereti here kuti unge achikwanisa kunge achipfeka mavhoiri akanaka kana kuti kwete. I don't know too. Chakanaka mukaka urungu chinongodiwa chete ndofunga isignature yekuti ndakachata. Zvishandwa ndozvine zvishandiswa hazvo nevangu, asi ndisingazivesi nekuti nekuda kwei vamwe vachinenge vachiti uyu hauna mari sit down, uyu woti handina mari ndine mari sit down. Ipo pandisema koita manje my bridesmaids and also the followers vanenge vachiinda kwese vachitora vanhu vakanakirwa nekuda kwekuti vazhinji vaitarisa kuti wakanga akapfeka dress rakanga mafuta ndiani. Inini zvakare ndakangotarisa vese vakanga vakachena, vese vakanga vakambaichena madzimai maviri aya. Handimbodi kureva nhema, ndozvandokwanisa kutaura. Toinda pabirthday. Zvokwadi keke ramura ranga rakareba kuinda mudenga. Munomuona here mudenga mandinoreva mublue sky umo ndo marakanga rakainda. Ini ndochitarisa kuti mura zvokwadi vakazvishudza kuta kuvedzenga keke kudani ndandiro rinoshandiswa kuti aikondo handizivi wasi iroro ravakaita naro iroro ziguru kuti ndo type yebanganyowanira. I have no idea. Chandokwasa kuti handechekuti keke ranga rakareberero. Mina am thinking pavakanga vachicheka harina kuzodonha here, rakazobva sei mudenga richidzika pasi. Tochiinda zvakare pakeke ravo rakanga rakarembera kudai mudenga zvakare. Ndiri kureva nhema ndepandakati vanhu vane zvinhu zvavo mukati medzimba umo. I didn't know kuti people are so talented to that extent. Moona manje zvinhu zvokuti ndineodzidzawo mukufamba umo, asi ndozvandokwanisa kutaura. Tochibvapo toinda pamota. Mota ikutombosiya kumaredhiyo uko nemabrownies nemachii. Pane mota dzakanetsa kwadi handizokwanisi kuti kugarawo mumota yangu zvangu, asi kandokwanisa ngotaura ndechekuti for the people. I don't know why. Mumwe nemumwe unenge mota yake. Zvokwadi mawandire ezvinhu akasiyana-siyana, asi dambudziko razoitika nderekuti mukomana mapo wanzi aiwazve iwe wakatenga mota yakafanana neyanenge uyu woti aiwazve ini mota yangu yakanga nenumber plate, woti yakanga nenumber plate. At the end of the day mota imota. Ndozvandokwanisa kutaura. Chinodiwa kusvika unogona kusvika uchishesheudza wakadaiwo so seizvozvi izvo zvandiri kuita izvi, wogona kusvika wakangoita sesipireti kudaiwo so zvandiri kungoita izvi. Mese munenge mangosvika, asi ndozvandokwanisa kungotaura mastriti umu. Muna kumira kwazvo, hamuna zvamukumira kwazvo. Ndichingoti makorokoto kekupedzisira, uyezve tichiti dai Jehovha musikwedenga vatikomborerawo nesuwo takwanisa kunge tichita I do. Icho cheka icho